Ya inini ndiri mwana wa Baba Zakaria musical ndobva takabva tongoti almost 70% yemamusicians ari esungura vakabatsirwa nemukuru. Ini ndakabatsirwa kakawandisa pangava pamashows atasati akwanisa kuita tega pamashows atasati akwanisa kuita tega ndovandidzivisawo nzvimbo dzakawanda kuna Shambva kuna Mutongo kuna Makaha kwese ndakafamba nawo mukuru vachindibereka vachiti zvakatangira takunopinda 2016 ndandine album rimwe chete hapana munhu aindiziva. So zvandakaita mukuru handina kunge ndambosangana nawo saka ndakatsvagawo nhamba dzavo semunhu wandakangokura chiteererawo chifarirawo music yavo. Mandadzovafona ndikati baba ndonzi Makingwazi handimuzivi ndikati ndoimbo ndina album rangu randakatonzi zvandigumbura saka ndachida kuti mundibatsirewo pane song yangu yandoda kuita vaimbi akawanda vachange varipo ipapo vati mwanangu ini hazanda kuziva asi ndichauya studio ndoteera song yako kana ichiita kuti ndiimbe ndoita se ndoimba vakauya kustudio vavaridzirwa song yacho vati ndasingazivi kuti kune vanhu vachidiki vanotogonawo kudai vobva vandibatsira saka vakandibatsira kudai ndakatobuditsawo mari shoma ndakabuditsa muhou ndakati mukuru maita basa mozodiriwo fiwo zvanzi aiwa hatitori mari dzawo inini tiripo pakukubatsirai zvinhu zvenyu zviite zviende mberi. Kubva musiwo song payakazobuda vakatondifonera vakati mwanangu song yako irikufamba zvakanaka ndaona kuti une future saka toona kuti ase toda kufamba ndichikuratidzawo nzvimbo chidii vakandidzidzisa zvinhu zvakawanda zvimwe zvokuti handikwanisi kuti ndikatanga ndikazvitaura nhasi tingatopedze 3 days tichingosama kutsanangura asi aiwa mukuru munhu akanaka munhu anga ari right vakabatsira vanhu vakawanda handingatauri mazita evangu mumwe nomumwe achazvitaurira ega but ndoziva kuti vakabatsira vanhu vakawanda. Mabebe angava mashoko yenye kupedzera nechitiko chinosuicide sezvo muri wave vamwe vari kuramba vachienderera mberi nemusic yesungura ndiapi mashoko ekupedzera kune also vari kuzama kutedzera kuimbo sungura? Ya ndongoti isusu tadzoka kumashure zvakuda kutoramba tichishinga kuti tikwanise kuenda mberi. Madhara edu akafanana newo akatisiya kusanganisira Baba Zakaria vashaika zvinhu zvinorwadza zvinhu zvinodzosera kumashure zvakafanana ini ndine song yandandagara chida kutoita nawo saka pane pakatoipa ticharamba takashingira sezvo tine mamwe legends asara tine malegends edu nonga makaona tina Daralik Macheso Baba Clean Zulu Gift Amuni Paradza Messi Ndarangu Kusoma vanhu vese vekuti ndivamwe vatasarwa navo saka takutongosara takangobatirira pane vavo but imosi yakaipa yatinenge taita kuti ndaro vaikontributa zvinhu zvakawandisa wezi ukateerera music yavo chero nanhasi chero hamudi kusvika narini imusic isiri bubblegum music music yedu ukateerera mazanuka nhasika ukazoteerera 10 years dzatinoenda idzi nepayakabuda inoramba ichingoita kunge itsva. One of masong amunofarira kubva kuna Mukoma uye mushow dzakapedzera maybe one of masong ini ndogona kunetseka pakusarudza one song because music yavo yese ine hapana song yandisingazivi pamaalbums ese vakaita but ndinonongedzera tinana album mbuva yeupenyu ndototora ari maalbum because masongs avanonetsa kuti inokunda vana mbuva yeupenyu mazano acho nemamwe masongs avakaita vachiri naBaba Shero Old Kyama wega kuti ukatoteera kuti isingayadiki saka tichangoramba uchingovarangarira nekuda kwaizvozvo tikurwadziwa asi hapana zvaungazviita kutonga kwaMwari hapana zvaungakuita. So guys, this is what is happening here kwa Nicholas Zakaria, senior lecturer madzibaba tiriko kurufu. So as you can see that pauya magenerator PA kuti vanhu vanga vachiridzawo vachiperekedza gamba ravo saka pane zvada kuitika panapa. So tine maartist akawanda auya anga amboripo anosanganisira wana Chantel Stole, wana Makingwazi, ana Spencer, ana Nasho, tine timu rakasiyana na Lloyd Munua, vamwe vanga vachipo nevamwe vachiripo. As you can see that Mukoma Zakazaka wakamira panyaradzo
netimu renyaradzo. Tinosimba makadiwo zvenyu kuri sei kubasa nematambudziko mahwani. Assim como a gente trouxe manzo da última da cidade, muri mima founder yesungura na murewa ni madara na Thomas Mafumo amaingi mina o ni wamo wakuru amaingi mina o kwangwa hiyo. Kuno kurufu wa ndara wedu senior lecturer Madzibaba Nicholas Zakaria. So this is Makumbe production. Today pana murungu na ndina mdara wangu Ndara Shumba. Ndara Shumba wasikudziziva akuti takatomboshanda tese kumadvesa wasikudziziva ndakatoremerwa ipapo amusuziziva Ndara mashakada achingofa bestman wenye kutanga ndini takatoridza first show yedu kwaquatic tina mashakada ndakabata makangonditora kuti hai show takangopractice tofunga 30 minutes atinoenda tese nomondore paChristmas yacho takabva taenda tese I think pandakazobva ndo hazi Mike rakasara Mike oro saka tasaa kudhara hausi kutiziya tasati takuita zverekodi taitoita zvechijasmin saka ndairowa bhesi kwamashakada guys kwamai mashakada ndofunga namdhara shumba ndokuriwa maridhimu wakaipa mdhara wanopedza muzongoiswa zvedu pasi but nhasi tasanganiswa nenyu asi ndichakuimba padiki sezvo tajara kuimba nemagitare ngari kuimba zvakadaro chinyorerwirwadza pfuma nemomoyo vabana vaizvo vakapandichirikasha nhasi ndendina gumbo muhopo rimwe mushuga zvinodaika sei kuti ndikadze vari pasi nhati amatanga iudekatatu Alright. Handisi kufanira kuramba ndichinga hangu nenyaya yekuti vamwe vangu havapo. Ndakungopfuurira mberi asi mondiregererawo. Ndichaima musingazivi asi ndichinakidza zvayo. Jesu mwanakomana akafamba pamusoro pemvura asinganyure. Asi isunu sai tichida kunyudzana chero mugravhero.